kana tikachengeta rudairo rwedu kusvika pamagumo. Mukusimbisana kuti tigarewo parudairo mazuva ose ayo tichararama pasi pano. Mazviita tinzwe munamato. Tenzi imi makatipa Edna Kurure tamuteterera gashira iri basa redu rerucherechedzo nekumisa iri dombo kuisa aya maruva kuti kusangova kukuudza nguva chete, asi kuti patinoona iri dombo moto werudo kunemi ututsirwe uye tidzorwe mukutadza kwedu. Tibatsirei tenzi titore muenzaniso yakanaka iyo muranda wenyu Edna akatisira munguva yatakanga tinaye pasi pano. Amen. Regai tinzwe kana paine vote of thanks tizogashire chikomborero kana paine mazwi aripo mukati memhuri. Aripo kana pasina tinamata. Kana pasina ndaifunga kuti pana achapereka vote of thanks. Ndakamirira iye aifanira kunge achipereka vote of thanks. Ndinokutendai gungano rese takwanisa kusvika pakaiswa nyama yemuramu wangu Edna. Ndinokutendai mose tichitungamirirwa namufundisi. Muri kuona nzvimbo ineyi, ngataure just one or two words. Baba wangu, baba mukuru rauriri papa, matombo arikoko, makuva arikoko, waiya kungurutsa wega waAmosi kubva kugomo uku, wachiitira kuti munoziva vanhu vatema patinoleka nepekufunga zviri papa. Baba waifunga zviri uko, waiziva kuti vana vachazokundikana kuite kuzokungurutsa matombo, asi wakapereka example wakakungurudza wega wachiri kukwanisa. Zvino iyo itori nyaya yerimwe zuva. Panapa ndoda kukutendai chaizvo mese maungana pano, mudzokere kudzimba dzenyu mazviita mufundisi. Mazviita regai tinamate.